Kings Records. Sasha T on station. Music is my mission, not a competition. Ayo 3D, Terry B. Kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu naneta kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu bira ndichikura chinditisa defu ndisashanda uyeda kuchinja level ndichisimbisa ndomira kunge lefu andichada life yo low level daisa kuna basikoro ndaigona chenjere padhini pedu taizikanwa nezvigwendere padressing ndaipfeka kunge chembere saka vaudze kuti vasandidherere inda kuda upenyu halefu naneta kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu naneta kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu ndaitomborara mukicheni manheru taifugawo keteni ndiyo yaive yedu fashion ndisati ndakuziva patani kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu naneta kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu bira ndichikura chinditisa defu ndisashanda uyeda kuchinja level ndichisimbisa ndomira kunge lefu andichada life yo low level ndaisagona basikoro ndaigona chenjere padhini pedu taizikanwa nezvigwendere padressing ndaipfeka kunge chembere saka vaudze kuti vasandidherere inda kuda upenyu halefu naneta kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu naneta kushandiswa na defu inda kuda upenyu halefu andichada kushandiswa na defu ndaitomborara mukicheni manheru taifugawo keteni ndiyo yaive yedu fashion ndisati ndakuziva patani